Uchazviona, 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 namo yacho uchaiona. Uchazviona, uchazviona iwe, uchazviona, namo yacho uchaiona. Uchazviona iwe, uchazviona iwe, uchazviona, uchazviona, uchaiona, namo yacho uchaiona. Uchazviona iwe, uchazviona iwe. Yes, baby. Are you not happy to see me? I'm happy with you, Mama Jane, thank you. You're But welcome. you try, you know. I don't know when you I know when the quarters are did you feel so good as Nadi I get last time and did it? Baby, please. Don't beg me. After I'm going to don't see it. Did I do fair and you are to know? Sadar. I know about pay, no more. You want to do one. No, this one. No more for you pay. Hello. Kunitaka mwana kwa sababu la somo leo ngandita kwa someone. Kunitaka phone nagiza. Please. It's me long time. Kunitaka kwa mwana nditake zona ndite. Ona till death do us part. Rufu wako msoka fapa. Wewe itipatida saka zakatovharana. No, ini ndikuramba. Kana ndondisiya, alright, ini ndakunodza gogo. Andakambukudza zona neusoni nematetenda kuti izvo zvakudi vakupenga ndika. Ndinowaudza. It's okay. Chindisiya. Kusogogo zvapinda papi futi ngumeti nzwisisa. No. Ukama kumbe. Ndinowaudza gogo. I feel like I'm the woman in this relationship. You know what Zambuya wako, ndudana mbuya wako ere. Yo tongoda general, tudana na general. Ayo, general ana mini kwa ni rusero ni mapere. Oh, sasa gogo wangu ndo wani mapere. Gogo wako tuwaziwa ni history yawe. Ndo wakaimbirwa kasonga yake pakona. Atitoto titasha kawanda. Let's make some love. No. Ndinowaudza gogo. Atita zvinhu zvokumanikidzana panapa. What's up? What's up, my Your face yangu. Sana ndo nyaya yacho baba. Mbizongo wamene utongone kutamba. Pozi kukoreka wachanga wakambopengesa munhu kama. Zvintu ziziva ndosaka ndikudze zvekuti ndo nyaya yacho kuti Yacho choice yako isedza kufa kana kupenga. Po, chuso. Ndambokudza zvinhu. iwe kufirwa nemunhu azvinakidze mani Wangu. apa titonela kuti atozomuka kakasazomuka futi next time. Amen. Utongone kutamba zvako. Mufisi wangu ere kuti mhandi uri chichi. Pari boy ngwani. Hapana boy apa goyi kutsvukira kunze. Mukati umu makazara rufu. Ayo, unopenga iyo. Zviriko. Asi zviriko. Iyo wakapinda nei ndio chaiyo manje. Ndio zera rako. Ndaitomboshora amwe mfundisi chinditi uya kuchechi kudai makanjitisa but izvo ndatozwa chechi unobatsira mbezo. Pindana nazvo. Saka kuti mufundisi wakwanisa kunamatira rufu rumari. Ndotozama ndoti mimi madoka apo. Handi. Sai pamwe makutoka kuchechi ndatozotara nawo mfundisi ndodo pechigaro. Ungeto irida na mai irida bo kana mai mdikoni. Mdikoni. Bo. Unosona Unozochina. Zvito nandipenge. Kwemwe ngainoka. Pari boy ngwani. Boku nanditora kana kuda kwenda. Iyo buda inomba kwenda. Ndinorodza boku. Bali ndikafunga manje. Ndazofunga. Chenda kuda boku. Muna panaka ndino. Iwewe ndio munhu kuenda manje. But go. Mbizongo. Enda. Ndinorodza boku. Bule. Chena iwewe.
Mira kanje nawo. Baba. Enda famba. Yendo chaungwa. Go. Wafunga nungo ndura unishansa mara miti. Kukushansa mara chibuda. Ndautoona masimba gogo wako. Ndatenda nodza gogo wako nati challenge accepted. Magatsa kona tula. Andina basa na gogo wako. Endo noaudza kuti challenge accepted. Andina basa na gogo wako endo nodza kuti ndinoda challenge chete. Challenge accepted ozinzo. Iribo zadzoke panapa. Nonsense. Tachema. Beleza. Madi. Mira kana uma. Como ela dozeke. Você vira assim. Como? Madeza zingo ni mimi. Waziriko. Tutaona kama watu wadisengo. Ina ngwanda problem. Kwanza kufikiria. Uyo acha kutaurira hiyo. Kudezi. Anda challenge gogongo. Acha kutaurira. Ibu zako gwenyo. Azini uraita zisini. Saka matoso dzingwera. Anda dzingwa. Saka batasumia. Rufara. Zvinowanikwa kani gulezi wapapa aiwa chachema imi munoona chigulezi mire gulezi mire ime kunombomira zvamuchembero wenyu zvani ani zvamanga chingoda chiti kunguraiwa mumhazo muka yenyu taurai kani sauri kuti ana chiti sinzingomana handisivi ndachingotoka kana zvizogoni ngazvo ndaigona kumbokubatsirai michana atingokurai henyu muzomuka yenyu magonero ndorai pacho obvious ndikona tokunda mupesi wangu kokana chokunda tozongoona ndikufa munozongofa kufa ndoriza kuti taurai kagulei unozozvikwanisa wazuka soften ino tosoften negogo wangu nagogo gogo wani manje mbuya wangu endutane zvako kwandikurewa imimi kuzvambo yenyu zvakupinda kuti atisvambo yenyu ndikukubvunza unozozvikwanisa here zvamboya amini hazindi hatini nazvo handikati tingoti tu nyumba yenyu angori kwariko hazvinawo zveproblem samati handiti tingoti tu zvenyu mambo yenyu anenge angori kwariko hazvina problem handitingoita izvi zviripo pagavambe musadaro kana izozvikwanisako kana unozvikwanisawo hapana saka mukuti chiya zvoti kana wati unozvikwanisa ndonozvikwanisa ndotozvikwanisa nematoti izvezvi tokunotodzokera tizongoti wake kwako chaite ndichakanoti mefundisi vanenge vari padini mune padini it's okay kana wati unozvikwanisa iripo samatodzinga shuwa ndatobva asa uyu nditokutaurira achaudza nyika yese ndona uperekedza mamuchienda kupi tenda umbaona gogo mboya kupiwo toze kungonze mboya kwani makuita zvangu zvamboya yenyu zvichiri kupindira padu izvi hazvitofanira kutosiyiwa zvitofanira kutoitwa izvi zvinyaiinoita heno gogo zvaitika nhasi pane munhu ati kuchallenjai munhu iyeye da kuti munyatsomusota zvisingaiti angachallenja gogo imimi anonyatsokuziva kuti makaita sei anonzi ngoni dzashi muyera shumba anoyera shumba kuti munyatsosota pendosvike kondo munofanira kunge matopedza haangachallenje isusu hatizive kuti tiri wanani isusu kuti jairi UCHAZVIONA na moyo uchaziona UCHAZVIONA UCHAZVIONA iwe UCHAZVIONA na moyo uchaziona UCHAZVIONA iwe UCHAZVIONA iwe UCHAZVIONA UCHAZVIONA UCHAIONA na moyo uchaziona